Kubirwa chinhu chawashandira neziya rako zvinorwadza. Uchimukira makuseni uchienda kubasa, kuda kutsvaga kuraramisa mhuri, kuda kutsvagawo upfumi kuti iwewe urarame uye une life yakanaka. Umwe munhu ongouya achikubira zvaasina kushandira neziya rake. Ndichikutambirai zvekare pano paTrare 263. Nyaya yandauya nezvoyo muzuva ranhasi inyaya yevarume avo 4 vabuda paskirini penyu. Idzi imbavha, dzanga, dzarura, kumbare, kumagaba. Mbavha idzi dzabatwa dzichizama kuvhura shopu kumbare kumagaba. After wabatwa vachizama kuvhura shopu, zviri kunzi vanga vachida kutoba zvinhu zvanga zviri mushopu. Ende mapurisa ashanda nembwa pakubata mbavha idzi. Ndofunga mukuona rotwela iri pasaidhi nevanhu ava. Zvekuti wada kungotiraya kutiza inokukabira. Zvisinei varume ava pavabatwa varikitwa vakadirwa mvura imwe inotonhora yemufiriji chaiyo. Zvikanzi imimi hamungauye muchingotora zvinhu zvamusina kushandira. Dzidzai kushanda neziya renyu. Inangu handina tsitsi nembavha. Kana mbavha yabatwa ndairohwe yopiwa mutongo wainofanira kupiwa, nekuti kubirwa zvinhu zvinorwadza. Kuti iwe unenge uchishandira chinhu chako, umwe munhu ungouya achitora, uchingoti turi zidumbu rako unotora zvausina kushandira. Ndinokumburota zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya yembavha idzi dzanga, dzarura, kumbare, kumagaba dzasungwa. Kuti uri iwe ukutonga nyaya yevanhu ava, unovapa mutongo wakaita sei? Uri iwe wanzi ndijaji, ujaji nyaya iyi, waivatonga uchivapa mutongo wakaita sei? Ine saTrare nchange ndichikutsvagirai manews updates ezvinhu zvirikuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyawani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Tosangana zvekare munguva inotevera. Muine zuva rakanaka.